DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Wotaura kuti because une mari, because wane zvakati, ndio tanga kutaura tungwarara ndine mari. Ndio kutanga kuburitsa cash kudai. Ndio ndine mari. Saka ndogona kutonga. Ai. Kutongwa hakuna ine kuti une cash baba. Kana tasvika zvekutonga ndezvaMwari anozviita iye mbune. Azvireva kuti ini kana ndine mari ndotanga kurota ndichitonga. Aiwa. Ndomubatsira kana zvima ambitions zvamune munazvo kuZimbabwe dzenyu. Rega ndikubatsire iwe. Munhu achatonga anotanga kuonekwa nekumombe. Maiki yangu haisi kundibvumira. Munhu achatongwa anotanga kuonekwa nekumatakanana. Kumatakanana muchibudza mbudzi motoona kuti uyu achatongawo. Zvinoiwo ukati hauna kana saini yekutonga, kana step yako haibvumire kuti utonge. Step chaiyo. Wofunga kuti ungatonge. Hamunangagwa oye! Kutonga hakusi kutonga mudanga remombe comrade. Zvakasiyana izvozvo. Pane hondo dzinorwiwa. Pane panopindwa napo. Pane kupoizenwa. Pane kupodzana nekudamburwa musoro. Pane kugara mujere 10 years. Pane zvese izvozvo zvinopindana nemunhu. Then wongosimuka from nowhere. Wotaura kuti because une mari, because wane zvakati, ndio tanga kutaura tungwarara ndine mari. Ndio kutanga kuburitsa cash kudai. Ndio ndine mari. Saka ndogona kutonga. Ai. Rega ndikutaurire. Kutongwa hakuna ine kuti une cash baba. Kana tasvika zvekutonga ndezvaMwari anozviita iye mbune. Azvireva kuti ini kana ndine mari ndotanga kurota ndichitonga. Aiwa. Tofana kugadzirisana ndati ndiri advisor. Ende kana ndachaja so hauna zvaunondiita mari. Tofana kuudzai genuine zviri genuine. Musarasikirwa neupenyu. Woda kutaura manje kuti woda kupinda ipopa yape. Sofa hapana position iyoyo. Zuva risati radoka. Mudhara tichiri kumuda hapana nzvimbo iyoyo. Kana mama muchinyemberana muchigocha nyama muchiudzana ikoko kuti tuda kudai. Rega ndikutaurire. Denga harisati raramba mazero. Takamirira kubva 1980 kuti zvinake. Zvotinakira izvezvi woda kutipinyingura iwe. Aiwa zviti iwe. Udza munhu ari pasaidi nekuti hazviiti. Haisi nyaya yekungounganidza vanhu wotanga kutaura woti zvaita. Haisi nyaya yekuunganidza vanhu wopromisa vanhu woti unotonga. Handizvo mhaniwe. Haisi nyaya yekutombounganirwa nevanhu. Hazvisi izvo. Nyaya iri mukati kuti zvirimo here mauri zvekutonga kwacho. Nyaya iripo ndeyekuti Mwari vakazvibvumira here kuti ndiwo uchazviita. Wangozvinzwira mhuri yeZimbabwe babati ameno kuti munotiwo kuti ndiani angaitaura ndivapo tungwarara advisor wapresident.
ndo vataura sekutaura kwavaita kuti national message ngaisvike kumunhu wese. It's a national message this one. Because munhu wandoziva because apataura zvokuti anzi ukange uri pedo naED usafungidzira kuti wakupisa. Kureva kuti hasi kureva munhu opposition ka. Ndikuona kuti vari kuzvireva. Ari kureva munhu ari muZANU-PF. Vari kuzvitaura vega, kutanga vega. Saka nyika yeZimbabwe iri pama1 isingaiti. Because why ndichiti iri pama1. Munoona kuti kana takavhotera political party kana kuti political party even yakaita machanzi ikapinda pachigaro. Inenge yakuchifanira kuti kubatana. Wozanimoona paya pavanesa chibhakera vaiti pamberi nekubatana. Ndozvinhu zvatachitarisira kuti zvinge zvichiitika. Saka tikaona isusu munhu wamunoti ndiye advisor wapresident achitaura kuti munhu ari kungopisa ega. Munhu ari kungopisa ndiMnangagwa chete. Ari kupa influence yakaipa kune vamwe vese vari kushanda ma-MPs, makansela, machichi. Hakuna achateerera mumwe pakati pavo because vese vari kuti ari kupisa ndiani. Type yekupisa uku kungava kuri kutaurwa kungava kupi babatiti semaonero enyu. Kupisa kwanga achireva ndekwekuti hakuna mumwe munhu anokwanisa kuudza mumwe zvekuita kunze kwaMnangagwa. Zvinova zvinhu zvakaipa because hapana patingamirira kuudzwa navaMnangagwa. VaMnangagwa vanofanira kuudza vanhu vanovatevera zvichienda zvichidzira kusvika zvasvika kupi kuvanhu sekabinet. Zvino kana wakuti anongopisa ndiMnangagwa kureva kuti munhu atumwa naMnangagwa kubva kumusoro uko akauya nechinhu vanhu havangachigamuchiri because vari kuti iwewe haupisi iwe. Zvinhu zvauri kuti waudzwa napresident iwewe ndezvekunyepa because iwe kana usada kuzoona sokuti wakangwara iwe kufamba naED usafungidzira kuti wakangwara. Saka kureva kuti nyika yeZimbabwe haichatovakwa. Ainyatsotsanangura kuvanhu vapi chaivo vaangadai ari kutaura kuti vakuda kudzitivo vari kupisa here. Asi vanhu vachatonhora ende vakatonhora vacho vamwe vari kutaurwa ndivanani vatingachatsopa maexamples vikataura kudaro papa. Anenge achireva vanhu vakaita sana Tino Machekaire. Anenge achireva vamwe vanhu vari pedo naED vaya vekuti kana vachifamba vanenge vachiita vachinyevezerana navaMnangagwa. Muri kuona vanhu vaya vokuti ivavo vanhu ivavo ndo vanotomboudza vaMnangagwa kuti kwakati kunodiwa kuti kutengwe chakati. President vanhu vekwagutu vari kufa nenzara dai tavapa chikafu. Ivavo vanhu ivavo ndo vari kutaura. Ivo chiripo apa ndechekuti godo rakawandisa vaMnangagwa hakusina ari kufarira kuti vaMnangagwa vange vachinyevezerana nemunhu. Muri kuona saka izvozvo manje ndini saka izvozvo nekuda kweizvozvo kuti nyika yeZimbabwe izovakwa haingavakwe because dai kuti tivake nyika hunge takabatana tichiti kana mukuru akauya nekutaura kwavanoita kuti nyika inovakwa nevene vayo vakabatana. Saka uyo abva kuna vaMnangagwa audza zvokuita akauya nechinhu ndofanira kuchigamuchira. Iniwo kana ndiripo ndonoudzawo mumwe oita sei ochigamuchira imeseji yabva kunani kuna president. Zvino iwewo kana ndikati ndakuudza chinhu wobva wati fuck off man hauna zvaunoziva iwe hausi kupisa iwe unoziva kuti kufamba naED kupisa. Saka nyika yeZimbabwe iri parumana nyika yevakwe nekupisa. Muri kuona pamwe kudzvanyirira kwavanenge vachiita here ndokupisa kwacho hatingazivi kuti nyaya iripo kungoitirana godo muZANU-PF. Godo ndorawandisa. VaMnangagwa vari kurwirwa zvakanyanya vanhu vachatobata even mishonga kuroyana chaiko kuti uyu haangafambi pedo naED. Aimona zvaanenge achiita zvokuti wiki chechitorwa mapicture chinawo paipai vanhu vari kuutsva. Iyeyo akaendawo akanotorwa futi mafoto. Iye anoda iri iye hadi umwe munhu achienda kuna president. Mumwe munhu akaendako anotanzi hawo wakunoita makuhwa wakunoti nyeya. Saka kureva kuti hakusina achakwanisa kuteerera mumwe munhu muZANU-PF. Apa makuhwa anenge achiitwa ndecorruption asi kuvaka nyika. Aiwa ndekuti nhingi ari kuba mari yakati. Ndosaka muchiona kuri kusungwa vanhu vakawanda. Vanhu vari kusungisana because of godo. Sandi kuti vanhu vese vari kusungwa ava vanenge vaine mhosva dzavanenge vapara. Mhosva dzaingoparwa kubva vaMugabe varipo dzecorruption. Ndo vange vakadai vari kutaurwa kunzi vazotonhora nekuti vakambopisa vana chimombe vaya. Unotonhora tinonokuisira mapoints
zvakawanda kuvakuru kuti iwewe une zvinhu zvauri kuba tine zvatinoziva zvawakaba iwe kurova kuti vanogona kukubhiudha vokuputsa vanokuputsa mapowers ese yayo vanawo zvakarikuzama kutaurwa ichokwadi saka hakuna chinonzi chinovakwa muzimbabwe ndosaka tichitaura isusu kuti political party yeZANU-PF ngaichibva because midzi yayamera yakomba atakangozonzwa kwatoikwa nona president's advisor vaPotu Ngwarara anoadvisa chii aine national message yakadai zvinhu zvaari kutaura zvokuti usafungidzira kuti ukawapedo naED wakupisa ari kureva vanhu vanenge vachiudzwa zvokuita naED kuti vanoudza vanhu muri kuona tinongoti pasine chii nemhando pasine ZANU inangu ndoti pasine ZANU ndo mhando yangu kwete kuti ndinovenga vanhu aiwa but ndidzo mhando hombe ndinovenga gungano reZANU-PF political party yeZANU-PF ndiyo yandinovenga asi handiivengi kungoivenga chete ndinoivenga pakuti iri kusarudza vanhu muZimbabwe iri kuti munhu asiri weZANU-PF haikwanisi kumubatsira saka zviri nani ibve hatidi political party inorarama kunge mukadzi wechipiri anovenga vana vemurume ane godo rakawandisa muri kuona saka ndo zvatiri vadiwa vateereri tikangoti muri kuzvinzwira pachirongwa chedu singazivi baba tisati tavharisa chirongwa chedu mungada kuti kudii kuvateereri vedu vateereri ndongokurudzirai kuti rambai muchititsigira kusvikira Jesu achiuya zvamunototaura izvo ndo zvinotipa simba rekuramba tichivhura vanhu njere uye tinongoti endai mucomment section munojoina WhatsApp group nechannel kuitira kuti mugoita muchiwana zvimavhidhiyo muchiposta pamatiktok vanoda zvishandisawo nekwakasiyana-siyana nemusic tinoimba music iri political zvekare neimwe isiri political payo tinongomixa saka manje saka ndinyaya yacho tinotinakirwa nemusic